Tawa jira ponze neko onda kudai. Takamira mumamonya imomo. Nai we. Chi, ask me one. Ikiwi. Sasa umira hapa. Acha ngumira hivi. Acha isidana. Shoko makiyo cho. Chobva pano nase. Zvachinza kuna magetsi. Pakaipa. Pakaipa. Tobuda muna makuseti. Hede. Uri. Hapana ndo patobuda makusenje. Ewe. Sinabona fakada hivi diwi. Hesi nisha. Then ripa shek mabhasi chaiko guys. Nasitovata pano kunotoedza tiri pano nejesu. Tukwenda tese mwanangu Febi. Chokwadi tukwenda tese mwanangu Febi. Zviri pano zvakaoma. TV pano. Ewa TV. TV. Ma? Because we're gonna another queue uko. Sometimes what do you love pass by pass. Bus maybe you know I got a bus by bus. But it's you go to tiri wa shoma kudai tingodi 1 4. Show me some bus. Also don't SA Hyundai. Yes.